Nay, baby. Yes, baby, how are you? Why did you say? Ndiripo ngoti kuneta nebasa. Why could you say us? Ndashanda kungenerera uko ngoshandiswa zvokudaro. Someone was in the daily phone in dark phone randika phone and katozeta munhu ari busy. Ndatozoshaya kana nekudriver manje ndazoshaya time yekuita se. Yekudayira phone. Ndazviziva hangu. Mm. Okay, ndokumbuka phone yako ndozvoda kungotarisa just 2 minutes. Ndozva mafotos andoda kuzvisendera. Alright, sinyaya. Nasikuru Ngomira 2 minutes. ko munenge mune infoni macho ndomboipiwa yotorwa muneiko. Okay. Pane zvangati munhu angachipedzera kupindura. Oh. Otherwise pangabarise pateni. Pateni panga pachibhowa pakanosipo panobhowa. Mwevika kuti nyepera. Ndizvokudza nosipo zvitombomeke sense. Zvitombo sense. Manje wadyei palunch nasi? Namorwa skoyo ya. Manje maasizi meno ako. Bolo apane pasina chokudya. Naiwe idzi namba dzashami here idzi. Zvatanga. Idzi namba dzashami dziri kude chii mufoni mako? Zvatanga ndatoziziva kuti pakumbirwa foni apa. Don't give me idzi namba dzashami dziri kuda ani dziri kutsvaga chii? Why usina kudzidelete? Why uri kuchengeta namba dzaex wako mufoni? Mbondiudza. Naimi kana history yaSatan irimo muBhayibheri. History yaSatan irimo muBhayibheri. Naimi ndazvoziziva. Ndikakurumbidza kubva kubasa chete. Kusa unode kungogara kubasa kwacho kana chinoti kumba kunonetsa. Ndiri kukunetsa. Ndaraka kubasa. Saka ndinofanira kukubvunza namba dzaex dziri rumidzi. Namba dzaex wako handifaniri kutombozvibvunza inini. Ndozvautaura here. Asi ndizvandiri kutaura. But pese pabatwa foni chete inyaya. Ivo mponenge pasina here nyaya. Apa namba waona message pafonewa. Yes, unongochidelete zvinhu unongochidelete. Why are you keeping your number? Why? Mune pamuromo chaipo. Yo. Ana sikatombo expect kuti on this date tichitra nyaya yashamiso panapa. Shami. Namba ndakadzibvisa kudhara but ndinokuramba dzichidziona dzichidzoka mufoni mako. It's a waste of time so ndichikubvunza nyaya. Unongoramba all the time. Zvinhu zviri pachena idzi inhamba idzi namba dziri mufoni umu. Uchiri kuchengeta namba dzashami which means zviri kuda zvashami. Hapana kuzokuti ndikuda zvashama. Ini ndapa muenzaniso chaiye kuti history yaSatan ichirimo muBhayibheri. Saka shami ndiye Satan wakachengeta history yako. Unozoverengesa ani vana vako vazoverenga kuti wakambodanana nashami. Izvo zvako zvomanje handichazvinzwisa. Handikuudza unonditi zvazvangu. Handiyazviziva. Iwe unofila sei kuona namba dzaex wangu mufoni mangu? Ukaona mune namba dzaex munoita sei? Mune pamuromo. Zviri nani tombobuda. Aiwa oi foni yenyu. Oi. Wakuda kupa inini wachiita zvashami. Ndoita zvashami. Iwe waita zvashami. Pese. Nguva diki. Nyaya. Pasina ku 1 minute tikitaudzana. 1 minute saka ndofana kunyara kandoona namba mufoni. Shami. Aita zvashami. Wosika uri kudefenda shami. Handisi kudefenda shami but ndati namba ndikadelete ndodziona dzadzoka. Ndoshamudzwa ameno ngatichinjane mafoni zvashami wacho. Nina ndisikuita izvozvo. And I'm not going to listen to this rubbish. Wakutaura kuti namba dzinodelete chidzo. Handisi kuteerera izvozvo. Wativa unendine pamuromo. Kutokunetsa. Ngatirambani. Ngatingosiyana. Ndatozviziva. Ngatisiyana. Handisi kuda stress. Handisi kuda stress mu life mangu. Chimbobuda chiendai, chimboendai. Handichatode kubuda urozvotondidzinga handichatode. Enda. Endi kana waenda usadzoke unogara pashami ikoko. Usadzoke panapa. Enda tokuudza usadzoke ita zvashami iwewe. Because ndaneta newe.